Kweduno mabuja madokachere tauya nadzo dzanyasi zuwa rochigumi nonhanhatu mumwedzi uno wandira ipapa nyasi uno kwai vabereki pachikwizo vari kuita kusaya zvekuita mhanduwe wana ticha waita kubvumirana kuti vakuda kusvisvina mari yese yevabereki kwai wagototi paribe mubereki ari kuuya nemabhuku eacheti kutengesa mabhuku ndisu mubereki ega ega ngaabise mari inoita 15 madhora vari kuti kwai mabhuku iyo ndo gore ribodzi asi munhu anofanira kubvumirwa kuzvitengera achiita sei achizviendesera ega. Regai tione kuti zvichapera sei. Chatonyanya kuhwadza kutoti kwai nochembere chaidzo dziri kuramba dzinonzi penukai nomapenzura amakatenga kuti kutengesa zvedu kuno ndizvo tiri kuda kunyoresa basa. Nobva waita kuzisaidi nayo kuti sei vanhu vari kuita kutima rakadando. Kuno mumwe muchina anonzi Kuijun Yu azopuwa bhero nyasi romadhora zviuru 5 zvemari yekuAmerica nodare guru munyika. Anga ariko kwamutoko kweduno akapfikirwa mhanduwe nenyaya yekunzi akaponda. Regai tione kuti achaipedza sei peno zvimwe zvichaitika zvakaburika mubvunzo dzakanyoriwa nevapweredzo revhoro zvaburika izvezvi kureketa kuno aiwa batai murefu batai mupfupi kutsvaka kanzvimbo dzeirevhoro asi izvezvi mukore uno mukandoona kuti mupwere wenyu aribe kuita tusvinu aiwa tsvakai kuti aende kupori oita mabasa okupori akafunda zvokupori aiwa kugara tatata kana apedza nokutoti vanobva vatoita basa chairo tsvinu. Regai tirambe tichiona kuti zvinoenda nokupimo. Hurumende yedu yazvitanika pachena kuti inopindira munyaya dzemumatare ichiita kuti matare achinje pfungwa kana kuti aite zvimwe. Ipapa nyaya yekucheore yanetsa mhanduwe paino hurumende tatodeedza vanhu vese varipo panyaya yacho kuti vauye waite katombo kanyai kuti zvinhu zvienderere mberi. Wakuda kutsvaka pane ari kuda kudya ipapo paari pekurima wakomana zvinoita kuhwadza. Fungai kuti munhu anga ari kubhadhara makore ese achibhadhara mari achiita sei kwaundomukira kunzi aiwa wabva paribe zvakadando nekuti kwai kuno gurukota rakati ndichazviziva baino ndakasaina bepa. Varume ili vanhu vanoita muembe chaiwo kutamba nevanhu chaiko. Hurumende iri kuti isusu tavhura maziso edu kuti tione kuti zviri kuitika pakupita kwevanhu kunoitika munyika medu nokutoti vaJerimani hwagototi mukaka unopuwa vapwere wonani ivoyo kwai uri kudiwa munyika nokutoti wakanzi uno zvinokonzeresa zvinokuwadza. Regai tione kuti zvinonge zvichitekaira sei mhanduwe nekuti pakaita kuoma chaiko. Apa izvezvi kwaieka mambo Murinye agonyora rinozi tsamba kuendesa kwaMunangarwa akati vari kundivhiringa vanhu vavo. Regai tione kuti achaihwina chere iyoyo. Zvaakuenderana kani kutoti muridzi wechikorocho ari kusaitira ani kana ari kusaitira Munangarwa aiwa munondoziva kuti paribe chimwe chinoitika. Uyu Murinye anondoita kutsikirirwa akadando ichibva yapera. Kwai dare raMunangarwa remakurukota ari kuti iro kwai vanhu gongwarirai watichabatwa wachizoseenzesa maraita anenge mapurisa hokoyo. Imi vanoyaseenzesa munoyaziva baimwe kuti mbanani kunoipa pachii chazonetsa. Regai tione zvedu kuti zvinenge zvienda nokupi nokuti pakanyangaritsa chaiko. Tagwirei ari kunzi azoburika achireketa kuti wakomana inini ndiribe vanhu vandiri kutuma ini ndiribe vanhu vandiri kuita kuti vaende koreketa nezvangu vachiita kuti nditsvake kunzi kwai mutungamiri ivi pakanyangarapo pakanyangara kunenge kwakupisa kuseri kuku. Regai tirambe tichiona kuti zvinoenda nokupi. NRZ yagototi wakomana gotirekererai wanga wada kuenda nochanji kuMaputo wachiseenzesa chikwarakwara. Sori taipfika mugwagwa iwoyo nokutoti pakanyangariwa chaiwo painjanjiwo mhanduwe ine mumwe maweredziwa pasi payo kuno zvichaita kuti tiiseenzese.
kana zvese zvitima zvatomira kupfuura neipapo nokuti pakanyangaritsa. Regai tione mhandiwe kuti zvinoenda nokupima. Apa wozoite BC yareketai kuti kwai Henrietta Rushwa inobato rache riya rowanhu vanochera-chera goridhe nezvimwe zvakadando. Kwai vari kuti ivo aivaba tiri kuita kureketa akatomboka nyai neumwe kambani yoku Saudi Arabia kuti vatipe mamiliyoni 20 tikone kubatsirika kusimuka nokupfumbura. Regai tizvione izvo kuti ichokwadi chere. Nokutoti munoziva kaa kuti kwedu no aiwa goridhe riri izazaza. Apa izvezvi kwai kuna vamwe wekuZimbabwe wanga waifunga kuti wanotha wachienda kuri hondo yekurashia. Kwai kuri kutamburiwa mhandiwe, kuri kutamburiwa kuri bechizvinu. Apa mune muchigara muchimupesana nayo madhironi iwayo. Iwe pakanyangaritsa. Regai tione kuti zvinoenda nokupicha ikomo. Izvezvi kwai nyaya yamuturi yokuisa mutero yakawanda-wanda. Mari dzokupinda muVictoria Falls dzakwirapo kare mhandiwe. Wanobva kunze kwenyika dzakataramuka hawakubhadharisiwa madhora 50 nosere $58 pachirungu kuti wapinde mumapopoma. Pakanyangaritsa. Ukazofunga kuti kuZambia kunobhadharwa madhora 10 basi, ndopaunotoona kuti takaroiwa newakapfa idi. Zvinoita kurwadza. Patinoreketa paye kuti wakomana gorekai kuita kutambisiwa bhora ribe mweya. Kureketa kuno mutambo wekiriketi yoapwere wati pasi pemakore 10 yanga iri kufanira kutanda kuitiwa noZuro uribe kutambiwa. Nhandareyo mhande yakaita kuzara mvura. Apa kwanga kuribe kunaya musi wacho. Unobva watoona nayawe kuti varibe kuisa kaa zvisveta mvura zvinoisiwa pasi ponhandare papa kuti zvimwe mvura yese. Idi zvangu ini zvona zvaita kurwadza. Regai tione wakomana kuti zvinotekaira sei nekuti pakanyangaritsa ipapo. Toringa dziri kuitika pasi rese. Wanamaposa waenda nechikopokopo kunzvimbo yoLimpopo kuti waende koringa nokuona nokureketa nevanhu wakavhiringidziwa neivo mafashamu mumvura. Pakanyangaritsa wakomana. Regai tione kuti zvinoenda nokupima. Ipapo kare kwai gurukota rinoringana zvekudzivirirwa kwenyika yeSouth Africa yenjimutseka agototi ndakutotsvaka vanhu vanoferefeta kuti sei zvakareketiwa naRamaphosa kuti Irani ngairege kupinda mumitambo iri kuitiwa zviri pekuterekerwa. Iri kutsvaka kutambisa mari basi. Regai tione hedu kuti vanoipedza sei iyo asi ichawavhiringa basi. Iyo South Africa kwai iri kutoda ipapa nenyika yeBotswana kuti vabatane vogoita zvenhandare dzokutambira bhora dzichatambiwa bhora reAFCON. Regai tione kuti vachazviita chere kana kuti zvinenge zviri papi. Tinoramba takandoringa ipapo tinenge tichikunyepai. Ipapa bhangi reStandard Bank kwai ndo raita bhangi rokutanda muAfrica kuenda kuti ripinde pakubhadhara mari noChina zviribe kusenzesa mari US dollar. Wapinda. Regai tizvione kuti zvinoenda nokupi chaiko. Tiri kufara nazvo. Zambia noTanzania wagototi tanyorana pasi pokare kuti kuunziwe mapfuta dzimotikari bekupepetiwa okuTanzania achiuya anoipoka paDar es Salaam mwedzi wega tikati zvisvino itai zvakadando zvoti zvione kuti zvinopera sei. Apawo Museveni ari kunzi azotora zvinenge zvikamu 45 kubva muzana. Zvachembi yedu uyu. Aiwa kuvhotewa chete. Idina yawe. Cuba yagototi iri kuchema masoja ayo 36 wakapfa. Mweya wanga uzororo murugare. Kwai wakapfira kunyika iyoyo Venezuela. Kaitione kuti wachazviita sei, wachazvipedza sei. Chiri kuringa tinenge tichinyapana. Watrump watiwo hayo hatitomboda sarudzo badzida kuitiwa dziyaidzi ndikudzidaba dzogore rino. Akuvhundutsa vanhu vekuAmerica. Izvo ndo chaizvo zvaanenge ari kutoda.
achandota akandokona kudando chete panoteera panoti sato dzokumubisa iye anobva kunyepa iti aiwa baba ribesadzo zvakadando ndakutotonga madira ajojina iwa heno mhandiwe tione kuti zvinopera sei apawo hondo inenge yakuda kumuzvimbira manje Trump uya nokutoti masoja okuGermany, Britain, Norway, France noSweden watosvika kunzvimbo yeGreenland. Haiwa ya idina yawe rekai tione kuti zvinopera sei mbanago zvifungira izvozvi kuti zvichaitika izvi. Rekai tizvirambe takalinga tichiona nokuti kwanyasi uno haiwa tagumira pano mabuja ndinonyoma ndiwewo nawo.